Vakatema dende maro. Vatema dende maro ndobva tavasheedza. Ndobva gore rapera. Tavasheedza ndobva vabvuma nyaya yavo. Ndobva vasaina pasi nekomiti. Ndobva vati vachawisa mbudzi gore rakapera. Mvura yanga ichiri kunaya paya. Tikati ah, alright patsvene. Gore rapera riri robva rapfuura pakaitwa rufu kwaLeon Chibata. Ndopa ndikati ah ko imimi nguva dzedu dzareba. Tasheedza tikakusheedzai mamuri kumunda tikatraya kufonerai tasheedza komiti. Chii chiri kuitika zvikanzi ah kana uchikwanisa kuenda kwaunoenda enda. Ta alright pamwe dzimwe nguva kutamba. Ndobva tataura musi wa unenge 15 December. Ndati kwamudiki chikwere tikukudawo kudai. Havana kukwanisa kunge vakauya. Ndobva ndati ah, oh, saka apa patoita sei tasheedza munhu anokwanisa kuti kuuya saka regera ndisvitsewo kune chake. Kana wapedza wochira. Tizive kuti wapedza right. Baba. Pamusoro mazira amuita nhau iyi. Pamusoro yedare. Eh, inini ndinopokana nomashoko yari kutaurwa nasabhuku nekuti ndakatema mudende maro nekuvhara nzira dzanoenda mudende maro. Maziviro andinoita nyaya iyi kuti izosvika pakutaura kuti idende maro, mwana wangu inini akanetsana nomukomana anonzi Murangi waKazhure panyaya yemugano yemayadhi. Mukunetsana mwana ndobva auya kwandiri achinditi baba, ah, zvaakuita mukomana iwe amone akucherera heji kupi kuyadhi kwangu. Oh, alright. Ndikatione kuti ari kuzifambisa sei, ndobva ndaenda kunoona mukomana aicherera heji uya uya. Mukomana ndobva ndobva ndamubvunza kuti ko iwewe uri kufambisa sei kwenyaya yako kwawakucherera heji uku ndo yako here ati muganho inga wakadai wakadai. Ndobva patadza kunzwisana panhu papi ipapa. Akati ando ngatingosiya nyaya yakaita sei yakadaro. Ndobva ndatotaurira mukomana ndakati iwe nyaya yekuti panhu pajeka apa iwe enda kwasabhuku undotura nyaya iyi sabhuku auye kunenzesa nyaya. Chokwadi mukomana ndobva azviita saizvozvo. Musi wekuti nyaya yako nokuti igadziriswe takaenda parori pano vanhu panotaurwa nyaya kuti vanhu vazosimuka vachienda kupi kunenge kune nyaya dzacho. Ndisati ndasumuka inini ndopandakasungwa nomukomana watikasungisa ainetsa nomwana wangu panyaya yemuganho kuti ndatema kugadheni kwaamai vake. Mupurisa wasabhuku akatondisunga tichikatogara tiakutosunga kuti tinonogadzira nyaya yemuganho yainetsana mukomana nomwana wangu. Mungati nguva sabhuku madzimai vari kuti sei kutema kuti ndima naika ndomusore nawo kwako hamuna kutema kuti ndima rehungu kwete kwete handina. Zvazvinoita panapa kana mapikisa kuti hamuna kutema kudendemaro isisi vedare makurukota edare havaneti kuenda kufamba kana kana kuzeza kuuya uko. Tinoenda kuona tosvika panzvimbo toona kuti pakatemwa ndipapi nokuti madendemaro ese ari munzvimbo muno munharaunda muno ose ndeekwanyabapa ekwanyanhirwe. Vanhu vanotungamirira madendemaro ikoko variko vanozopupura saizvozvo. Asi kana zvazopupurwa kunzi makatema padendemaro, chabhadhariswa pakakura. Nokuti nyaya yekuti isvike kunzi paidendemaro handiti ka inini ndakasungirwa nyaya yakamhangaura nomukomana wangu anonzi Murambiwa ndiye akandisunga inini achititi ndatema gadheni raamai vake. Handiti ka ndo nyaya yatikasungira kuti tizosumuka tibve paruware ah, pano patapambatanzirwa nyaya. Kumunzwa nyaya yemagadheni isiye kutaura ichi dendemaro yauya nasabhuku aya mati imi mahamuna touya here tizouya kuzoona. Right, chokwadi ndicho chiripo chokuti munouya kuva ande izvezvi tonoona. Oh. Ehe. Alright, rega tipinde. Nyaya yatawana sabhuku handika inyaya yekutema padendema handika nekuvhara nzira dzinoenda papi ipapa handika ndonyaya yatara papi ndoyamuri kuti imimi iyoyo haisi yechokwadi inhema. Inhema. Hazvina kuitika. Hazvina. Sabhuku ati iye handika takambogara dare handika rokutonga nyaya iyi handika makaibvuma handika handika mirai mutwe makaibvuma handika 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 makapiwa zvikumbisa zvakasvika zvakasvika handika handika zvinhu zvese zvakada kunzi zvichiuya pamakati enda kwaunoda handika mirai pavai mirai pavai maramba handika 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 sabhuku sabhuku handika pamakatonga nyaya iyi handika nemakorokota ako. Munawo here maminetsi acho? Sekretari wasabhuku aripo here vamadzimai iripo? Eh, maminetsi emunayo here? Ndakatopindawo mai manje vaite zvangu. Asi maminetsi munoshuwa. Munawo? Ese aripo nyange makomiti acho anga aripo varipo vamwe vacho mahwani wani. Makomiti acho aripo here? Mahwani wani acho aripo ari kutaurwa here? Havamo here? Kana kuti vari kutya kutaura chokwadi? Iwe sabhuku arimo, taura kazita rake kauye. Hamuna ka? Zvakanaka. Gara hako. Asi une chokwadi chokuti nyaya iyoyo payakatongwa handika yakanyorwa maminetsi. Yakanyorwa maminetsi. Unawo maminetsi ake. Maminetsi aripo izvo. Akutaura zvinhu zvawataura. Ehe. Zvino nhasi ndozvikurambwa nababa. Ehe. Zviri mumaminetsi izvozvo. Ehe. Bvunzai mupurisa kuti paakaenda kunosunga baba ava havana kudzika foja here mugomo redendemaro kana anga aripo. Mupurisa upi? Akaenda mupurisa wamambo kana vakasvika kumunda. Mupurisa wamambo ndiupi akatumwa? Pamusoro ndini ndakaenda ndega handina zvambotuma mupurisa. Ndakasvika pa wari munda ndobva ndabvunza ino kuti dendemaro racho riri papi. Ndobva nditi dendemaro iro riri apo. Ndikati oh. Ko iyo foja iri mugomo iyo yakatsvuka iyo ndiyani? Ndobva nzi ndiyani. Iri musaidi megomo dendemaro racho. Ndikati iyo rodhi yacho idendemaro yacho inomufamba sei? Ndobva nzi ndiyo iyo iri musaidi momunda iyo. Inini handinombotema chipa dendemaro asi toti ndakatema zvimiti izvo ndichivhara pai parodhi. Ndobva ndatosiyana nawo. Mugomo macho mune makore mangani muchirimwa? Apa pasofa gore rino ratova rechi Rechingati? 2. Makore ese vanga musingarimwi? Mamusingarimwe mai Nenyaya yekuti kudii? pane dendemaro. Panoyera. Ehe, zvigutsa zvacho zvanga zvitoripo zvavakatogobora muganho wandikatovaudza panotoo nemukuyu utoripo ndikati apa pa 2 meters kuti mombe dzinoperera apa dzichitena. Ini ndandoda kubvunza kuti nhai baba, nzvimbo yamuri kurima iyi makapirwa nani? Pamusoro yedare nyaya ngatitaure nyaya zvazviri kwete kutaura vanhu. Apa apa mune imwe nyaya here yasiyana neyatinayo muno? Aiwa, nekuti ndikutaura ndikubata mumashoko yasabhuku. Muri kubata mashoko yasabhuku, ini ndakubvunzai. Saka kureva kuti imimi muri kukoshesa sabhuku muchisiya mubvunzo yatiri kubvunza ikuno? Kwete. Hanzi nzvimbo yamukurima mukapiwa nani? Nzvimbo munda wagara uchirimwa kubva baba vari vapenyu. Pindurai mubvunzo, nzvimbo yamuri kurima tati makapirwa nani? Munda wakasiyiwa nasekuru. Hamuna kutoupirwa, motoitawo musikanzwa zvenyu yekungorima munda iwoyo. Aiwa, munda wasekuru wangu ini ndomunda wandikurima. Asekuru venyu kureva kuti asekuru venyu vakapiwa nasabhuku? Vakapiwa nasabhuku. Imimi nasabhuku anoziva muganho wemunda ndiani? Inini ndagara ndichirima kubva 1984. Ndati imimi nasabhuku anoziva muganho wemunda ndiani? Anoziva muganho wemunda ndisabhuku. Saka paari kuti apa imimi masudurudza maenda kusiko, imimi makamupindura kuti chii? Inini handina kutaura, hatina pamusoro inini nyaya iyi hatina kutaura nyaya yokuti pakawedzehwa kana pakaita sei, handiti ka? Nyaya yakabuda kuti tisike pakutaura nyaya yedendemaro inyaya yegadheni nomukomana ndikutaura iyi ndopakabudira nyaya iyi. Inini ndakasungirwa nyaya yegadheni kwete nyaya yekutema kudendemaro. Mukomana uyu munhu wandikasungisa tichiti isisu ari kunetsa nomwana ndiye akandimhangarira inini kuti ndatema kugadheni ramai vake. Gadheni ramai vake kunokomokera mombe dzangu ndokunogadheni ramai vemukomana akandisungisa. Tichisumuka ndingange ndakuhakira iwo muchiri kutaura nawo ndichakupai nguva yekuzoendera mberi nawo ini handisi kuti ndavamisa. Imimi kana mukutizivisa kana nema mune nyaya 10 dzamunadzo dzamakapara kumba panapa tata hatisi kutaura zvekuti makamboparira dzese kuti mutipe nduzarudza yenyaya dzamunadzo. Tati panapa tiri kutaura nyaya yekutema kudendemaro tomire ipapo. Kana mune imwe yamakambopara nezuro yekugadheni, mune imwe yamakamboita yekumba kwevanhu, idzodzo dziri kumba kwenyu. Asi yanhasi yauya mudare rachangamire muno kuda kuti mutaure negurukota. Pindurai nyaya dzinongoperera pakuenda kudendemaro. Musazotaura ndakazorovana nadzimai nezuro, hatina kuinga idzi baba. Okay, tiri kuenderera mberi. Chimwe chacho futi ndechekuti makaona zera rine mwana ari kunzi sabhuku nemi uye akatova mwana wekubereka ko sabhuku mazinzwa anonyembedzeka kura imimi nouyu ndiani? Ndiye. Alright. Pamwe pacho pandiri kuona ndepekuti muri kudherera kuti uyu mwana akazotoberekwa mashure hapana zvaanoziva chichi asi ndiye sabhuku. Pamusoro yedare. Kwete. Inini Orati endera zvenyu mubvunzo mabvunzwa uku. Mabvunzo vachipi. Hanzi nyaya yekutema kudendemaro ndiyo ikuenderera mberi yakataurwa nasabhuku. Hai. Eh, chino chiri kundishamisa ndechokuti inini kudai ndandakatema kudendemaro handitika eh, somutemo unozikanwa vaituma mupurisa wamambo wavo handitika no pamudiki chipwere unomhosva yawakaita yekutema kudendemaro shuwa handirambe kuenda kudare saizvozvi sezvaaita izvozvi pari zvino handitika mhosva yake akaitora kuno mupurisa wake akandisunga nhasi ndiri muno aitora mupuri no amwari no ndauya saka uye akazokanganisa pakuti kudii uyu nyaya yatikaendera isisu kuti tizotaura nyaya dende marwa inyaya yokuti takenda kugasa nyaya yokunzi ndatema kugadheni akafanira akatuma mupurisa kutema kwamukaita kuyo ndo nyange mungatema zvenyu asi aifanira kutema akutuma mupurisa haiwa pamusoro yevedare shona ndikutaura mundizwa inini tiri kuenda kundogasa nyaya yekugadheni handiti takasumuka kubva pagasa mugano uyu mukomana akatadza kugasa mugano tisingapedzi zvedu nguva eh, muno ukama ukadi uino mimi nemi mungamira sei eh, uyu ngati baba wake muzukuru wangu mwana watete vangu pane mamwe madaka here amukamboitira yamukafunga zvinhu zvikaita izvi kubva upenyu hwangu pakasvika uyu atange kuita sabhuku eh. kana makamubvunza asati ndambokurudzana naye kana kutikonzerana kunze kwezvidendemaro izvi kana hapana venga pakutotaura chokwadi ka kuti zvodendema mungatadza no shona yandiri kupikisa inini pari kundinetsaka ndopokuti tiri kuenda kasa nyaya yekugadheni iye ndo iri pamaminetsi pamaminetsi yake apa pani kumhangura nyaya ende mari pakamhangura nyaya yekuti ndatema gadheni ramai vomukomana uyu isisi yekumaminetsi epasabhuku mhm. tatukuku kutaura zvekumaminetsi yauya kunoku yekudare yekusininguku eh. ndizvo zvatiri kutaura nezvazvo kunzi mukatema kudendemaro ndosaka kana muchipikisa imi kana musina kutema kudendemaro Tati inogona kukanzwa pana pana mambo kusvikira tatuma mai mapurisa mapurisa ayo ndoabvunzo wakari nani eh, kuti akarima apo ndiyani akanzi ndimi mukarima ndakabvunza kuti mune makore mangani muchipura maanzi maani makore mangani maviri ndofunga pamwe nendero yechitu pakaonekwa namupurisa wani wamambo ndiye mupurisa wacho akafanana nokwasabhuku iwoyo mhm. chimwe changu futi chi right inini ndiri kupikisana nokuti akuti hanzi pano makore maviri Pane ipopo pano nguva pachirimwa kubva sabhuku agara aivazosira uyu kubva 1975 achitonga sabhuku kusvika afe kuti uyazosvika pausabhuku hapana chakachinja kana pakawedzerwa kana pakataisa pakakusvikira nanhasi baba vangu vano 24 years vafa hapana chakachinja vakangosiya zvinhu zvakadaro saka chiri kundinetsa ndechekuti inini ndiri kunzi inini ndakazotema kudenda mari nokuti munda wangu inini uri mumhera handitika so kana ndichicheka variji paibe ndakurima fodya eh, kune tumadenhe tumumhera mumunda umu ndotova ndakadimira kuti umbidzwa nekuita sei kukomuka ndokutema kwandi kunzi ndakaita kudenje mari muri kutaura zvakanaka ndandiri kukumbira kuti eh, takaenda pamunda wenyu imini eh, uri kurati mati ndokuma 1970 chakuti ndizvo zvandi aiwa kutaura sabhuku akatonga akafa munda uyu eh? munda uyu matoti ndowasekuru venyu eh. kureva kuti une madhunduru madhunduru eh. ikoko kumucheto ikoko kune dhireni rinotiratidza kuti ndopamuganho unoperera munda right Kuseri kwemuganho iwoyo wedhireni tiri kutarisira kuti ndokwakutangira dendemaro zvichikwidza mugomo. Tiri kuwirirana isu kuti kuseri kwedhireni hakuna kutemwa miti. Hakuna. Ndaitema mumhera unokomotera mwana. Twagara turimo. Ah, ah. Imbo imbomirai zvishoma. Eh, ndiri kupotsa here kunyatsokubvunzai zvakanaka. Ndati Pamazira andoita madhunduru tine madhireni aya anocherwa anofambisa mvura. Kudhireni rekupedzisa iroro kumusoro kwaro kucherwa kwemadhireni asi munokuziva kureva kuti dhireni ndopanoperera munda wenyu anditi tiri kuti here isu kuseri kwedhireni uku hakuna miti yakatemwa tichienda mugomo tiri kutenderana kuti kana pakatumwa munhu Anoona pasina kutemwa miti kuseri kwedrain. Imi muri kutema mudrain nokuti maziviro andoita e, mariji munhu adororotsa kureva kuti mombe dzinonokomukira mudrain. Tiri kutaura kuti hakuna munhu ane cheni dzinodarika drain. Maziviro andozviita inini. Hakuna cheni dzinodarikira drain dzichitoenda kupinda mumwe munda. Ko takazoona isusu miti yekuseri kwedreni ichipinda mugomo yakatemwa imi maramba kuti amuna kutema. Amuna kutema. Zvizoitwa sei? Inodzokera muno apo tapatenderana. Imwe ndeyechianzi road. Eh, road. Eh, Rodi yanzi kudya ndinonyatsoibata ndambobuda vabvunzei. Eh, eh asabhuku. Eh, ndinoona kuti mataura zvakajeka. Eh, mupurisa akaenda ari kuona maonero amukaitawo. So vanhu munochengetedzawo nyika ino, dendemaro ndo rimwe rinochengetedza chivanhu chedu mukati munyika ino. Saka nokudaro makaita zvakanaka. Ava baba ava kana vachiti ivo vakaita zvinhu izvozvo, e, baba zvinodurira kuti makachora chii mutemo wechivanhu maringe nochivanhu chedu chinochengetedzawo chivanhu chedu. Zvisinei, tinoita kamunda kura kura e, tinoona kuti kukura kwacho hauzoita mukurire iwoyo asi ndanzwa inini muchiti inini ndakatema kutema ndakunzwa muchidini muchikutenda dai manga muri vamwe munonyatsa kudzikisa pfungwa somunhu wechikuruwo Maifanira kunge muchidudza nhau yakanyatsa kujeka inoita kuti itaurwe nhau ichipera pano kusimudza vanhu kunoku imi muchitoziva zvenyu kuti uko kwakare makanyangadza wozosvika kunoku moti hanzi nhau ngaidzoke zvakare muno hamusi kuona kuti muri kutakura mutoro wamusingazogona kutsiga pamusoro yedare pane pamuri kundidzipa inini handiti eh, inini ndiri kuti tichibva kumba tichienda kunogadzirisa pandakanzi ndakatema gadheni ndonyaya yakanyorwa pamusoro tingaritsara tichine nhau dzichikawandisa kunonga dzikawanda dzikawandisa zvekuti akati kutamba pana patikapedze nevanhu vakafanana navo ava vati ivava handaita se handina kutema saka kumba kwavo ivava kana kuti muvhireji mavo mune komiti irimo inoziva nzvimbo dzinoyera dzinoita sei dzinoita sei naika ivava sekuramba kwavari kuita Tichanzwa zvichataura changamire. Ndivo vachaita sei? Vachabhadhara mari yekuzoenda kwatoita sei? Kwatinoenda ikoko tichizofamba tichienda. Vachabhadhara mari kuti aiwa ini mhosva yangu kundipa. Asi kana azobatawo sabhuku kuti aiwa sabhuku wanga uchinyepera tasaone komiti iri kudai zvakati zvakati. Ndivo vachazobhadhara sabhuku iyoyo kufamba kwachaita vanhu. Ini pana pana aida kuti nditide padiki diki nguva diki ndanga ndiri nini kuti pana sabhuku ndipo paita kuti nyaya inyanye kuteerera stereki nekuti chinhu zvavo hazvina kujeka vangadai vaine maminetsi emusi upi iwoyo vangadai vaine vanhu vanoumboone nyaya ipi iyoyo ingadai nyaya yatofa izvezvi izvi zvakakwana no ava havana zvakadii zvakakwana saka saka mida atara Ndopatati isisu baba ingatipedzere nguva iyoyi ndesanga tati vanhu maminetsi iyayo nevanhu ivavo kana varipo tichatowana changamire mafambire atichaita chinda unopiwa nguva yekutaura kaite shungu stereki wanzi une mhosva hauna kunzi une mhosva handika asi tiri kutsvaga umbowo wekuti zvakaitika na kuti hazvina handai ndizvozvo saka shungu dziri kubva pa eh, pamusoro yedare even kana pakauya amupurisa Ndakavataurira ndikati ano nyaya ndaitenda kuti shuwa ndozviripo handidi ndikuuya kudare asi ndikukumbira kuti mumuone mukomana uyo akaisa nyaya kudare auye nebhuku raakanyora maminitsi riye nokuti nduri nonyaya yese avo ndavaudza vakati anochamubata so ndaindotarisa kuti asabhuku achiari maminitsi evakanyora Ipapo ndinoda kukudimburai chidimbu. Munhu anorambidzwa here musi mumwe chete kuenda kotema kumucheto kwegadheni nokubva apinda mudende maro achitema? Zvokuti unozoshandisa mukana wokuramba kuti nyaya yaivepi ndeyekudende maro asi ukazobva nedemo uchinotema kugadheni. Anotadza here zuva rimwe chete kuti ikoko kwacho kwamakatema musi kwaida kugadziriswa imimi moenda kukoromora imwe yokunotema kudendemaro zvinodziviswa here kuti hatichatonga yekudendemaro nekuti taiva nenyaya yekugadheni inodziviswa aiwa ikoko hazvidziviswe ndokunge zvinhu zvaitwa negwara razvo sezvatoitwa negwara razvo sabhuku ndosaka vasina kuisa yekuye pamwe makatoipedza mupedzero wayo chaiwo Kwete. Inzwai ka hamuti kwete. Ava muri kuda kuvaudzira here nyaya yekuya kunoripota kuno? Ah, kwete. Imimi makatukwa morohwa. Imi mobva mauya kuno kunoripota kuti ndakatukwa. Isusu tinokumanikidzai kuti isai neyekurohwa. Eh? Tinokubvunzai kuti mukusiirei yekurohwa. Imi muchida yekutukwa. Aiwa inenge yaitika ndinopinda mudare. Saka chindiudzirai kuti mamida kuti sabhuku amangare ipi? Yogarden. Nokuti ndonyaya yavaitonga. Pari zvino makutotongwa imwe iya ikunoko yavaitonga uku imwe. Imi minzwisisai. Chekuvhara road nokutema padende mavo handiti ndozvitaurwa nemusoro nyaya eh. kuti uyu uyu aivhara road uye nokutema padende maro ndofunga iuvhara road wakupura rega nekuti ndaitema tumasanzu ndichikanda kuti road road watenda kuti wakavhara ndizvo Ini handabototara nyaya yekuti ava vanhu vari kuzvitaura kuti hanzi ndindaitema masanzu kwete ini handakutema kana sanzu kana kuvhara roti. Tingaitenderere. Pamusoro Aiwa chimboimirai zvenyu makadaro. Munda wangu inini kai uri mumhera mumusha handiti ka nguva yechirimo hakuna mudhunduru rangu risingatsvingwe nomunhu munda wangu inzira dzevanhu vese handiti zvokuti kana even ramamwe vanhu vakwemuzviro makakupukurai Zvakwana. Eh, ndambone masabhuku anga akasimudza maoko handingaone hwani anga nekutaura pamusoro penyaya ndisati ndapedza ndaonawo eh, ini chokutanga nguva yakasimudza maoko ndanga ndinoda kungotanga kubvunza baba ava kuti asi nzvimbo iri kutaurwa nezvedendemaro iyi munoizivawo here kuti iri kutaurwa iyi iripo here nzvimbo iyi kumusha kwenyu iriko iriko mm. ehe saka ichocho ndochanga chida kutanga kunzwisisa uyewo ndakuda kutitsinhira pamusoro pemashoko yanga achitaurwa yanga maakuramba iye zvine zvekare kuti aiwa handina nzira yandikavhara kana kudidi muchikurukura imimi manga muri kutotaura imimi machitimi aiwa inini kwandikatema ndakatema tema kudai paripo pandikazongodhonza tumwe tumasanzu ndichizovhara ndichivhara nzira uko muromo iwoyo ndaida kuti makurokota ese vazinzwa kana vanga vari munomo vazinzwa muchitaura izvozvo asi makuiye zvino izvi maakuita songe muruda kutoramba kuti hakuna nzira yandikavhara munda wangu ndowenzera dzevanhu vese tine shuwa tinenge tiri kuti siyanei Alright, zvapera zvakwana. Eh, ndakuti ndakuipedza ichida ishoko. Ndoda kuti imimi eh, pasina kukundikana itai kuti Monday chipiri tisvike makurukota panzvimbo padhuze apa. Zviri kunzwika? Eh, ndoda kuti ngotsvaga mashoma shoma ekuti makurukota iwayo tisvike panzvimbo tigadzirise. Chinonzi Dendemaro inzvimbo inoyera yakakosha. Tauti tizodzidzisana tasvika ipapo. Motiunzira zvirejereso roya papi? Ipapo. Sekuziya kwangu paDendemaro dzimweni dzenguva hapangosvikwa svikwa. Panotosvikwa nevanhu vakaguma kubereka. Hapangosvika svikwa. Kana kurima zvamukuita kuti akungorima tichiendesa vana kungoti upinde mumunda padhuze nedendemaro chaizvo. Kana samugwagwa zvamukuti hazvitenderwi. Inzvimbo inoitwa zvemhondoro zvemasvikiro saka muri kuona takangonyarara takadai hazvitotenderwa zvamakatiita izvozvo kuti munongosvika muchitemba kana pamaitotemba pamudzimu yacho inenge itora zviri kuitwa izvi chivanhu izvi zviri kukanganisika saka tati rega itoiti paground makaonekwa musina mhosva imimi haisi dambudziko da kuti sabhuku anokubhadharai zvamunoda imimi kuti zveshuwa ndaonekwa ndisina mhosva asi pare zvino kuti tiuye kuground uku ndatida mari shoma shoma yamunozotora nemakurukota anobva kwanzi imari mande chipiri yamunoti mahwina nyaya yacho kuti sabhuku azokubhadharai mari iyoyo shoma shoma zida mari yakawanda yekuti kogona kusimudza varume avo havagari mudotoka varume avo manogara mukadohwata manogara uku vangoda zvekufambisa zvishoma shoma zvavanoda kuti tisvike papi ndati mande kana chipiri takasvika china friday sina kukuona takunyora futi samwe kuti mudare munomu Ndiri kunzwika. Toya paground topedza nyaya yenyu. Todzidzisana tiri paground. Iwe woita kuti wanga wotoziva uri sabhuku ziso ramambo. Ona mapfekero ako. Iwe ndiwe wakauya kuzopotera wakadai wakanga wakatogadzira komiti yako yacho nanhasi iri munomu. Vakatokwana vachipupura zvauri kutaura iwewe. Asi hakuna kana one auya zvareva kuti hauna kurongeka. Hauna kurongeka. Zvinonzwika. Handina chandinoda kunzwa kwauri but ndiri kutaura kuti itai kuti chipiri chitatu tisvike uku tobva tapedza nyaya yenyu. Zviri kunzwika. Chinonzi dendemaro chinhu chinoda kukosheswa. Hapafaniri kuita kana nzira nzira dzamuri kutaura kuti mangovhura nzira nepapa muchingofamba. Zvinonzwika. Dai ari makare kare zvamuri kuita izvo maiona mashiripiti amaiona muchiita zvinhu zvakaita saizvozvo. Kana kuti wazoparira uri kudendemaro wasvika kumba waizvo unosangana nezvinhu zvawaisangana nazvo kumba. Zviri kunzwika. Saka tapedza nemi itai kuti mugadzirise tiye mande kana chipiri uko. Imi ndimaramba nyaya. Tiri kuti imimi ndimuri kudefenda. Ndationai makurukota aya kana kuzoona secretary avo. Zvii zviri kudiwa mari shoma shoma yekuti tiwane tsoka chete dzekufamba kuya kuya apa. Mari iyo munoidzorerwa neaasabhu kana muchinge mavakurira. Mari iyo shoma shoma iyo.